uyu ndiye muroora uyu ndinaiti mwana wangu. Saka mwenda mberi muchasara muchiudzwa zvese zvokuita panapa. Ndo munhu wacho akapedzera manini vapeshi. Bamkuru please. Bamkuru ndotaura hangu nemwana. Bamkuru ndotaura kune mwana. Bamkuru mwana ndokuza kwari bamkuru. Pastor ndindi nenyaya iri kuno. Yemwana akashaika not patience mbali. Ndimi kuba mwana. Kwete kuti ndakaba mwana. Ndimi here. Ndo mataurikira zviri kuita. Rega ndikudedzerese. Sajeni wakawaka. Amen. Sajeni. Oui. Aiwa, maita basi. Madzoka. Aiwa, takumboenda. All right. Iri kwa pastor. Kundaenda kuyaka kuchechwe izvo namatimo. Shuwa uyai. Tinotokudai mufungi. Atouya. Mwedzi inopfuura. Okay, havasi kumuona pari. Tatanza kutanza akashaika. Saka hanzi wari kumutsvaga saka wasikwanisa kuya kuno. Irori jamara ndaireva. Irori jamara ndaireva. Irori jamara ndaireva. Irori jamara ndaireva. Zvakaipa zvese ndini ndaita. Kusara kwako ndiani akafita. Zvamunondituma zvese ndinoita. Kubuda richidoka ndine dikita. Ratovira zvino nzara yandirikita. Ndibata chekudya nziri noruta. Chirevai mhaka ndakapara. Ndatirevai mhaka ndakaita. Irori jamara ndaireva. Irori jamara ndaireva. Irori jamara ndaireva. Bamkuru. Bamkuru. Mama. Naiwe kwakanaka chiri kuchiitika. Mama mnasika mwenda mberi. Mwenda mberi upiko chicha kutauriko iwe. Mama mnasika mwenda mberi baba. Mwenda mberi kuwaiko kuchiko kutaura iwe. Mama mwenda mberi. Iwase wakupenga ile. Mwana bamkuru. Kuchiko hapa ndio kuona. Wazona mwana waridzoka tsakasa kukupengesa. Saka. Basiya mwenda mberi. Mwenda mberi chiko chakutaura chiko chandikuna pa chandikuona mwenda mberi wachiko iwe. Iwe tamusho wakupenga iwe. Wakutopenga iwe. Mama pirikitsiko. Enda wega ndisikuenda ini. Mama emi. Mama nakwenda ndega uri. Ivi baba. Mwenda mberi, here. Oh, here. Mwenda mberi, here. Ndati kudii baba. Ayo kumuroora. Inini ingadabuda wani mumba mako. Kochiri kudei. Baba. Panze pamatowe papa ndopatori wese. Tasema neighbors esa. Ari kutodongora zvamuri kuita izvozvo. Saka iwe uri kufarira kushaika kwomwana kaiwe. Mwenda mberi. What is mwenda mberi panapa? Endai kunze kwegedhi. Ayo. Mwenda mberi. Here. Baba, ndatendai kunze kwegedhi. Tora zvinhu zvenyu mude kunze kwegedhi. What is mwenda mberi panapa? Handisi kuramba. Nezita raJesu hapana chinonzi mwenda mberi panapa. Uchapedzerana namwenda mberi iwewe. Wanzwa handisi kuita zvedambe panapa. Hapana zvakadaro. Endai kunze kwegedhi mukuramba here. Ndiri kubuda. Aiwa handiri kuenda. Chibva ipapo ndakukuingai. Mwenda mberi. Here. Ndokuingai. Mwenda mberi. Here. Oh, here. Aurati. Kukuingaiko. Orati ndiri kubuda. Reka ndiende. Mwenda mberi. Here. Oh, here. Mwenda mberi. Here. Oh, here. Mwenda mberi. Here. Ayo reka njiji kandi bujendi reka njiji. Ndakwenda wewe. Ndira kwa reka njiji. Ngati ndiroenda bado uchapedzerana na mwenda mberi iwe. Uchapedzerana na mwenda mberi. Ya. Uchapedzerana.
Ndikuenda ndine kumusha inini. Get away. Mchapedzerana mwenda mberi. Zvino ngagaro nemadhimoni zvinhu zvisisika. Ndezvamberi kuita sei kwacho. Baba musandipe miedzo muri kuzvinzwa. Kana ndati garai kunze kwegeti, garai kunze kwegeti. Ukanere. Yes. Ndimi baba mata. Hadzi gare. Kana rejeni kwa uchitipa. Naro basi. Naro. Ndandati ndi baba veikwewa ubva kuseni. Vachimonetsana neni. Hanzi. Ndarei kuti nditi pfungwa dzake anopenga here kana kuti ari normal ndakuzvishaya. Asi kuti ndozvona ndaona paketi kana. Anopenga uyu baba mata kudaro. Kupenga chaiko chaiko. Kuti ndasvika ndikuona. Pane zvimbiya. Zvimuka so. Chimuswe. Apa usina sheti. Aiwa, mashura aku zvangu vachindiitira munomu. Izvozviye zvangoinazvo izvozviye. Ndozvangoti mbese vari munomu vachimwemwe vachiimba. Mashura ndinoona here. Pakaipa. Pakaipa. Ndareiga ahanzwi. Mese ndiwe. Ndikati kudai panze out. Okay. Munoziva kuti chii? Munhu wese angu situation yatiri munhu wese anenge achinotsvaga kuti maybe ndingadai zvinoita. Manje madhara aya kana. Ukaende kuregerera uchiti anzi madhara arege vamboita. Unotorerwa Satani uchisirwa Satani mumba. Hausi kusirira. Sure. Pamwe runga kana na bapishi. Kuita izvozvo. Yuwi zvangu. Baba Peshe ndiye munhu asingatomboda kunzwa kana zvemishonga izvi. Baba Peshe. Vangatoitawo kana zvekutomboenda kumaprofita maybe. Kwete izvi. Vakutoita zvemusoro wavo zvekuti ndingasvikaudza Baba Peshe nyaya iyoyo. Vanokipwa out. Saka wabuda waenda uko bapishi. Hamuna kuonana? Vatouya kumba kwenyu vatobuda vachotege ndiende kwababa mata. Patonoita ini? But dai mamuti mudhara yaiti. Apinde mugeti kuzwa panza ba. Ipo paindo pavo manje pawakakodzera manje. Vakamborara ipapo havaite futi zvavaita kumamuno mudasi. Vakatomborara ipapo so imese yese yavasiya vaita kamba muno mudasi. Saka ndikaendindi. Alright. Unosvika ndisiku. Munogona kusvika vatosvika kozi vabuda panoita ini. Handiti. Asi dai mati mudhara apinde mumba. Uyu ngaagorara ipapo. Akarara ipapo apo kusena anofuma achiziva kuti zvaaita. Alright, Sure. Masura sei? Ewe, makadizve. Ndiri kwangu makadini. Tingakubatsireni? Last time ndakasangana na Sergeant. Saka vakati ndisvike kuno ku police station. Ndini Mr. Moyo. Regai ndikushedzereni. Sergeant. Hello. Mukodiwa. Alright. Hey, Mr. Mo. Ewe. Azimba. Chivere madi. Kuri sei kumba? Kumba kuri boza kuti. Andidike. Andire kuri mabasa. Aiwa, mabasa reti. Andire. Kuti. Mazotera. Yeah, natile ritere pepe makatiti ndizosvika kuno ku police station. Yeah, ndizvozvo. Saka ndazo. Okay. Ndachida kunzwisisa panyaya mukomana akauya kumba uya. Akauya achitaura nezvenyaya kuti akauya kumba kwenyu akakudza kuti munoudza mukoma kuti ndine mwana. Handizive kuti azokusarudzai kuuya kumba kwenyu chii changa chanyoitika.
Chinja chesha akakuvimba nempapi. Okay, mutara Jairus. Jairus yes. Apa mangaona kuti simndakafunda sondona ngeni ndiri mwana akakoza kumbatsira. Mumtu ari kufunda chete ndoko akakodza kuti akusarudze muri one. Semndakafunda plus anenge achizikanwa muiri anozikanwa nevanhu. I think. Hamusi involved here nenyaya yemwana. Saje. Ndati involved ndikupiwa kwavana izvi ndizvo nemadofu izvi. Izvo ndakafunda tomhasani izvi zvine mari saje zvine mari mukati. Alright. Dai wanzwa tangoda kuchiyadzo kudai ndakatoenda kuchiyadzo. Ndakatoba ngoda kwete kuba mwana. Kuba mwana zvitoni madofu izvi saje. Atoni iso ndakafunda izvi. Okay. Alright. Pane zvandinoti tauri zviri svike kuno office. It's okay. Okay. Alright. Wazona aiwa ndazona waenda mbele nepawa aiwa mbele nepawa munozoitika ati mwana sozona ayo ndakakuudza kuti mwenda mbele nepawa wambona mwana wanika ka atowanika nditine mwana bamukulu nditine mwana bamukulu nisiki wandatiita manje tingasina pekurepota zvekuti ipapo wamunzwa ega achaura tatomwana ndoweze une mwana ndosaka ndakakuudza kuti ngatite plani iyoyi yekufamba wazviona zvinobatsira zvinosingatomboita zvakuda pachina bamukulu mwana titinaye saka tokurelaxa zvedu kuti mwana atouya anoendai atowanika mwana totorelaxa zvedu amaini kwakanaka usana kuti chivo mauya nemwana era maini aripo panzera kamaini ingoni mataura mega ukasingapewi mwana nditinaye mwana ndikuziya kwayo nachimotaura mashoko okutyakutyaki mwenda mberi ukamwenda mberi makuru tipei mwana makuru vanangu vasiya naenda tenge nditende mwenda mberi vasvika kudhara asi mwana ndizoza kwari bamukuru ndauti manzwisisani zvatakuita panapa amainini takutoenda kupolisi ipapa handimatimaya kuno mwenda mberi vasvika kare muno vaisire mubhasiketi vaisire tokuisira mubhasiketi Rireni imbodzoka pane zvindandakanganwa baba nyaya kuti kana munhu akuda kuenda motodzoka andakanganwa imbodzoka mbuya nyasha imbogarai pasi zvichida kubatidza moto imakudeko zvakare Rireni foni yekwene ine mari iri mari yengo baba mune mari iri kuti tifoni mune shoma foni yakosi ndinotaura naye halo kosi ndibaba kunoku ndiri kukuda kuno musi weSaturday uye kana pakaita zvipingidzo kana chibva tiedza nepaunogona kuti uye kuno ndiri kukuda kunoku unofanira kuti uuye tese mhuri yese tinofanira kuti tiende kun'anga zvinhu hazvina kumira zvakanaka papano pamusha panapa mweya wachona uri kungotendera watiputira segumbezi zvinhu zvese zvanyangara pano rangu wadzitsvire zvidzororo pamusha panapa unofanira kuti utouya haikona kutipikisapa kana tataura ndo zvatiri kutoda izvozvo muudze kuti yamupurisa here unofanira kuti uye mwana kuti mwana anoonekwa uyu pane paanenge aenda tuwanda tokangwarisa pane paturi paniki pamaraini anotsvagoka nemapurisa zvandataura izvozvo ndizvozvo haikona kundipikisapa uya zvinhu hazvisina kumira zvakanaka pa uyi unotouya musi weSaturday toda kuti tiende kun'anga hamusisina mari mufoni yatopera mari yatopera shuga futi hapana futi shuga iwe handiwa wazvinzwa kaiwe munhu wese tese tiri kuenda kun'anga
Nganga, ngakutaura chokwadi baba ini. Kuita sei? Nganga ndizvigone kana muda kuenda munoenda ini. Ngandizvikwanisa. Nganga kuenda ndona. Wo, iwe. Inzwa rireni. Pachimalawi ndakanzwa chitauro chiti chana nzako chapita mawa chiri kwaina. Zvikuitika izvo chiti ina ndeni handisi. Chipiko baba zvikuitika. Ya, zvichauya kwauri. Chipi chiri kuitika? Iwe riri gara pasaka. Uchimera shuga muchiya. Unoziva kuti nguva dzese kana kakachitaura newe pano unoti ega ndiende ini ipapa tinotaura nebaba vako vasati vapedza vakuti Maskora sei sergeant wako. Makasimbere Mr. Knight. Ava takasimara makasimbo. Tobatarana sei. Zvimete maskora sei. ndaswera mwaswera sei. Taswera. Tobatarana sei. Tista uya. Si kutaura kwamakambotiita kwekuti pakutsvaga kwatiri kuita mwana patience kuti kana tine zvatinenge tawana utenge tichitotibatsirana batsirana. Ava varuku ava ndi baba vangu vekunibereka. Okay. Makasimbere. Makadi baba. Achimasimbere. Mbada vasho. Ndo Mr. Mbada. Tinotenda. Ava ndama inini ndofunga makambenge munavo kuno kumukuferefeta nyaya. Ya ndodaira. Saka nyaya iripo ndeyekuti takamboenda nababa ikoko kumba kwavo tikanobvunza mubvunzo mbiri mitatu vakapindura zvavakapindura. Nhasi mangwananani taenda zvakare ikoko. Taenda ikoko mukuvabvunza tavasvikira vari vega ndokubva vataura kuti vari kuziva kune mwana. Ichokwadi ndosika tauya navo. Unonzanisa rapa. Unonzanisa rapa. Iri. Unonzani? Unzi Christina Chimwena. Christina Chimwena. Wabvuma ako kuti ndone mwana. Mwana handisikuziva kwaari. Ndina mwana neyo ndabvuma hangu asani mwana. Hauna mwana saka akaenda ku. Ndaingobvuma nekuti vaindithreatena. Vaikuthreatena chirudzi. Vakakurova. Kwete. Saka. Vakauya vakasiya mwenda mberi. Mwenda mberi. Chishonzi mwenda mberi chii. Varikwa kurumba kurukasi. Naye Mr. Mbada na Mr. Knight chichenzi mwenda mberi chato. Tomboziro zvimwenda zvitaura. Saka yo Dr. Mbane Suni. Ndozvinoita munhu ane mwoyo. Watoti uziva kune mwana. Iwewe. Kana atobvuma ake kuti ane mwana achatudza kuti. Abvuma. Yakuserukeyo. Ubuziti kwaweti. Iwe wakajaidzwa nevakakujaidza iwe. Amuna weti. Uya uitire kuno kuweti yako. Tenderera. Uya gari pasa. Weti. Uitire ipapa. Uitira. Weti. Itira ipapa. Iwe sinjiroti jairire iwe. Tambani sana ziya kune mwana. Alright. Mr. Knight na Mr. Mbada. Tatenda zvikuru nezvavo information yamatigirai. Ndega tomboedza kubvunzurudza toona kuti tinobuda nezvinhu. Itira ipapa. Iwe indochitange munhu anombopenga iwe. Ngachikumurori kana achizenga akudza kune mwana munozongotifonera kana kutudzo. Chakufonera by end of the day tinga kufona ita kuti dari. Vanokudza chokwadi ngabvuma kuseni. Andiriya. Vanokutaurira chokwadi. Tatenda. Mofamba zvakanaka. Unaona unge tichabuda neresults. Tinovimba kudaro. Andiriya. Aiwa maiteni. Vakazongobuditsawo mwana munozongoti nditokuzivisa tozomutora. Aiwa kana wataona naye mwana wachatudza dari. Maiteni. Iwe shut up. Matambudza inini peshi. Matambudza inini peshi.
kurambana kwenyu amai na baba. Hey, gentlemen, easy. Hey. Hey, Mr. Lawyer. Hi, Mr. Kalapuka. Yes. Hey. Urikuwanika muno kwakanageri. No, Tungo, you know, we're just in love with this environment. 10 days we do muno. What's this? What's this? What's going on? No, sorry, Mr. Lawyer. I think you know our job. So? Tukutoita basa redu izvezvi. Tuneza tukutsvaga nzvimbo ino ine yakashayika mwana. So hatina mwana munguzvona hatina mwana andi. I know. No, we didn't say une mwana. Sha, let's go, Sha. We are in love with this environment. This is a national environment. Can't you see? I'm in love with this nature. I know, Mr. Lawyer. Yes. I think unoridza basa redu andiriga. Yeah? Tiri kutsvaga mwana andiriga. Yes. Saka ndichikubvunza otherwise tiri kuda kutsvaga uchi kuba iko kuassist. Let's go, Sha. Let's go. Okay. Hey, what's the meaning of all this? Is it a crime? And it's not a crime, Mr. Lawyer. So what's going on? All right, information. It's fine, but I don't have time for that. I have to go somewhere. I'm going somewhere. So, Andrea. Alright, it's okay, Mr. Galabo. Okay, thank you. Alright. Thank you so much. Okay, thank you. Thank you. Yeah, it's okay. I don't worry. Ungatsvagi mwana makuwa muno unopenga shamani wamunzwa zvinamita wamona zvinamita uda kundijairira avele ngiyayazi vele kuti hakuna asambe matambudza inini peshi ndikubona kuti kodwa ukasamari wausiku ngatingotanga kupedzera sekule darkness yavo masambo achatoona magasi inotsvaga peshi unonzwa kwete zvako zvotoramba wagara panapa zvimasangana tiona ngationa dhenje anatonachi bra Zvakaipa zvese ndini ndaita, kusara kwako ndiani akafita. Zvamunondituma zvese ndinoita, kubuda richidoka ndine dikita. Ratovira zvino nzara yandirikita, ndibata chekudya nziri noruta.